uni mwana wa KANENGO Anorapa sini umari KANENGO oyo rapa vana KANENGO arapa vana KANENGO. Iwe, chakuyamba, samu mkwara. Chokutanga geza mshongo Mafu. Kumeso. Uchira manja. Ombera. Lela utisanizimu male. Taura uti satanism ipere pauri. Karab. Garab. Genu. Nana. Iwe. Funa tulecha didi. Dautu toyacho wadi. Ngana nikuchitire. Ya ndikita zvini. Kuchita wanzako awa. Dautu vamwe vapa. Na nyabezi huyo. Nenganga iyo. Na muda anopasa satanizimu huyo. Nemunhu akakupa usatanism. Timalize. Tipedze nyaya yake. Utani male. Nyaya ipere. Ukumva? Uzvinzwa here. Unoita didi? Dautu toyacho wadi. Wanongwatazi uzirapo waponya. Kana wakanganisa ndokudza kuti apo wakanganisa. Bwino, chidamba tani? Zvakatanga sei? Satanism ndakaitanga 2015 before ndisati ndaenda kumanga. Ndiri kuchikoro ndeshama dzangu. Satanism ndakaijoina through kushare chikafu nevanhu. Kubanga kuna Satanism. And then tabva ipapo ndakasangana mumashamwari angu emuraini mategasana nawo vakazondiendesa kun'anga yekuGweru yakatanotora mushonga yekuattracta varume. Komanga iri pamhanza pakwe? Komanga iri pamhanza pako? Maki iri pamhanza pangu ndeyoattracta varume ane mari. Komuntu wakatanana naye? Komunhu wakatanana naye. Waiti wakatana muda yonziva kuti ushu. Kuti wakatana munhu wotoziva kuti uyu. Uya nakobhiri uya libe. Uya ane mari uya hana. Unozvona tani izvozvo? Unozvona sei izvozvo? Zvinongoyama ndiri. Ndinongofira kuti uya ane mari uya hana. Bwino. Zvakanaka. Apa manje. Iwewe. Avo adakupasa mangwana chani chakachitika. Ambuya vakakupa mushonga awo chii chakaitika? Adakupasa nyoka. Akakupa nyoka. Leo weka. Taura tinhu. Ambuya vakandipasa nyoka pandakanga neshamwari dzangu. Vakangotipa mushonga ndakamwa. Mushonga uyu wandakamwa neshimidzi. Leo tipe. Ndakamwa uri shimidzi uyu. Ndowakazonesa nyoka mudumbu. Wachita nyoka? Mangwana ako wakapaswa nyoka. Mushonga wakapiwa iwo wakazoita nyoka uyu. Ndokupasa shunge funa amuna. Lakire kuti upiwe. Mangwana akakumbasa kuda amuna arume. Shungu, mushonga wakapiwa shungu. Ufuna ndani choka? Ndiani koyo? Yo choka. Ufuna jani wewe? Parato. Iwe ufuna jani tutuka? Waita tani? Waita se? Wakasari kai mudugudewa nyoka yoyo. Ndewa uya kudava ministeriki. Wakwesa nyoka yoyo. Waita nani ngani? Utani waita ukamenya na amuna? Sei waita wararwa nemurume. Nyoka ndiyatenga MaSperms amuna? Nyoka iyo tora MaSperms varuma. Pai tora MaSperms varuma. Ainoendesa kuna mbuya haya. Wakatipa mushonga. Waita wakatana mundu wamtola ku business? Waita wakatana munhu wamtola mari? Vaindipa vega mari yoyo. Ku business? Mari? Avaindipa ma200 ma500. Bwino. Iwe musikana. Waitana na amuna? Pongo chifambidzana nevaruma.
Uchitanana bwino. Muchidanana. Uchajera kobiri. Uchiwajigira mari. Vamwe vachiboroka, waita ukagumbuka wewe mutu ungotana naye woto kukubaita tani. Waitiwo ukagumbuka nemunhu waita naye chichaitika. Ona agumbuka nemunhu waita naye. Eda ngari mari. Business wakaita down. Waira kutani ndo vakamupa. Waita sei wewe ni murume wako waitaura chii kuti izvozvo zvikauda. Okay, padai daro nengotaura kuti hazvichapera manje. For sure ndozvaitoiti. Bwino. Apa manje. Iwewe. Nankani yako satanizimu. Nenyaya yako yeusatanizi. Ukasitana ngomusatanizimu bakutengera power lako. Iwe wazodana nemunhu satanist akakuteerera simba lapo. Chanja kachitika aita tani? Aita sei? Kuti akutengere. Kuti akutorere simba lako iwe. Munhu panaka dana naye. Before sana dana naye munhu uyu nembo dana mwakomana vachininyenga. But panaka zidani munhu uyu hapana mumwe munhu akazondinyenga. Kwapanaka vanhu vese vakati kunditiza. Vachiti pokuonye kwari munhu toku watabva kuucha. Aita kafudza ringi racho. Aita akafudza ringi rake. Aita tani? Aita sei? Chichaitika akafudza ringi. Akafudza ringi. Aisheka musoro wake. Aitaura ega. Akanada akafudza ringi pomwe. Aifudza kudzatsi kwako akanada agona nayo. Apa aita. Roti zvifumuke chimarriage. Tuloti zvifumuke chichaitika kuti asati araranewo tanga akufudza uzasi kwako. Handizii kuti aitira chii. Aita maminute mangasi. Aita 10 minutes. Achikufudza kudzatsi. Achikufudza uzasi. Kuti nekana satanizimu. Nenyaya yesatanist here kana kuti chichaitika kuti akufudza uzasi. Handizii because aive musatanist. Kumwaitira kusatanist kwake. Iwe wakazvidzata kuti musatanist. Iwe wakazvidzwa sei? Izvi ndakazvizira pama-actions aiita kuti musatanist. Bwino. Zvakanaka. Iwewe nemankwara yako. Iwewe nemushonga wako. Kumambuyo kumashure. Kumashure uko. Uchitanana navantu. Uchidana navantu. Ukazoenda pabhendi panagara kukweko kumweko. Ukazoenda kubhendi pamba negara kukweko. Kuona imba akawandisa. Pamba nevaimbi vakawanda. Ukachita tani? Chii chakaitika ipapo? Une mankwara yako uchinangara anturume. Iwewe nemushonga wako uchiattracta varume. Uchitarisa. Okay, panakenda kubhendi ndakatratana nemari chete. Wabuda kubudizikasi? Wakabuda nemari kubhendi. Mari yandakabuda nayo kubhendi koko handida anotomboreva nema. Pana mari yandakabuda nayo pabhendi randakaenda. Chani chachitika? Chii chakaitika ipapo? Kuti naivo vatata vanhu vainditengera doro chete. Iwe udabhagara kobiri uone? Wakabhadhara mari here kupinda ukoko kana kuti? Kwete ndinobhadhara mari ndakatopinzwa nayo kuVP. Bwino. Vaimbi muno muZimbabwe usale madzita. Asi uda kuti utaure mazita pavaimbi muZimbabwe. Nevanhu anakobiri udatana navangasi. Nevanhu vane mari wakadana nevanhu vangani nevanhu vaimbi muZimbabwe asi usataura mazita. Vaimbi muZimbabwe hapana wakadana nayo. Kwana kobiri? Vane mari. Vane mari nevanhu 2. Vanokupasa kubhizinesi? Vakupawo mari. Vaindipa kuma-30 years. Kuchena mberi. Bwino. Nkane wabwera kubana nkane ya chani? Saka yo nyaya panapa. Chibwera pampati KANENGO. Udabatsirwa tanda nkane. Udabatsirwa sei? Pandauya panapa. Udabatsirwa nyanga kamira zvisiyana nayo. Udabatsirwa kubvisa mweya satanist. Uda kubatsirwa kubviswa mweya signature ndakaisiwa kuti kwese kwanenge ndaenda unotedana naye ndakachisiwa. Chimwe pomwe futi chani? Chimwe futi apa hauna chimwe. Chimwe chandabatsirwa ndechekuti handitoonyekwa nevarume vakawanda. Iyo udambanamatira kana maprofita chani chakachitika mumbuya? Andiro kambonamatira nemaprofita chii mhepo ichoke? Kuti mhepo ibude chii chakaitika? Panakana matirwa maprofita ndamvura ndaona change awo. Papacho ndakambona change. Kwavhowa nkana yenyoka udauza? Ko ambuyawo wenyoka kwaudza. Anambosobvira ndakasangana navo. Kuti anoitongeka kobiri waiona kobiri yachoka? Sei waitongesa mari waiona mari yabuda?
because vanhu vanenge navo vangatoti mbuya vangagara totaura kuti 10% amunowana ndiyangu imweni ngave yenyu. Saka huri udotateka gora ripi? Wakazvitanga rini izvozvo huri izvozvo vasata 2019. Bwini. Mama wacho mune chakubvunza? Ama yacho mune chekubvunza ere? Ndakuda mwana wako namaone. Zvakutaura mwana kunyepa ere kana kuti kwete taura tinzi. Aiwa ndizvozvo zvakutotaura. Ana makore mangani mwana? Ngori 18. Akutena 18 October. 18 years. All right. Udamena muprofita uchifika mtoto kushandira wewe. Vatanga kukukonza pamwe. Wakamboenda kumprofita achida kukushandira uchida kushandira vakukonza futi. Matani 18 years mwana. Okay. Ndanza wachito wakatanga kuchikoro zveSatanism. Wangwani makore mangani pakatanga? 2015. Okay, wangwani fumana. I think I'm talking about 12 years. Pakatanga Satanism. But Wakajoina sei? How were you initiated into Satanism? Neya food. Ndanza wachitaura food. Ndiana yauya nefood singataura kustari munhu wacho. Ndiana yauya nefood kuti uzoziva kuti if you remember very well kuti uzopedzera kuti imi ndo mandajoiniswa. Okay. Friend anaitamba. Mira. Zvautaura izvi wakamboshaura mai vako. Okay, no, it's fine. Ndoti kana usati so that vazvinzuwo for the first time. Imi amai munogona kunge paine information yamusati manzwa nditi. Saka be prepared kuti mwana wangu anotaura imwe information inozoda kuzokutyisa but chikuru ndechekuti mwana wauya kuzobatsirwa. But toda kuti tizive kuti matangira acho zvakaita nemafambiro azvakaita kuti muzosvika pano pasekuru zvakamira sei. Handi pane yefu. Okay, pane friend yangu yandaitamba nayo. So friend yoyo ndaiwanzochena naye food kana paper break. And then some other time panomboitwa zvemaskisi kuchikoro kuti makapfeka hembe. Taimboshana mabhengos, malipstick, maglasses pareka initiative but inini paneka ishoti aiva nyu kuti ndaka initiatiwa. So zvadaro imengo yekubotswana ndakashagana friend yamahauso. Ndoyo yakazoti maichenza kuita asisiri. Nana kutora maichenza aitwa neshamwari yangu yeye. Zvadaro pandibva. Ndo maichenza apiwa. Musikana wezvaita. Aiti kana ari ega aipindudza maziso. And then kupindudza unokwanisa kupindudza maziso. Unokwanisa ere kupindudza maziso? Kupindudza doni. Unokwanisa ere kana izvozvo? Kupindudza. Kupindudza. Reva? Taura, endera mberi zvakuna zvakabvunza. Zvadaro paya chibva ndazoendesawo kuchechi. Kuchechi koko ndobva nditi mwana uyu akaishatwa kuspiritual. Ndiana akaendesa kuchechi? Ishamwari yamama uyu ndandasara nawo. Okay. Ndobva nditi mwana akaishatwa kuspiritual. Pakaishatiwa iye anotoishatawo anopozisa varume through maziso. So inini nanatozvionawo. So naitoti kana ndakataura nemunhu ndaitaura naye ndakatsikitsira pasi. Ndabva paya mama ndobva vazouya kuno chibva tazoenda kuti achibva tazoya kuno kwarari naprofeti vakazonamatika. Prophet ani? Prophet W Makai. Vakazondinamatira kushandisa ma-anointing metals zvichitazvo zvichipera. Zvapera ndobva tikazona kun'anga muna 2019. Wakaenda nani kun'anga? Ndona ine nemafriends angu 2. Okay. Uri kuti wewe Satanism yapera namatirwa kuchechi kwakaenda yapera. Ndobva wati izvi zvapera. Ndobva watanga futi kutsvaka mari neshamwari dzako ndobva maenda kun'anga. Chicha shamwari dzako idzidzidzi zvakatanga sei kuti muzowirirana kuti handi kun'anga tinopuwa mushongo wemari? Umwe wanaitamba naye vashamwari wanaitamba naye angari club dancer aitamba club. And then mumwe wacho aibota zvona masowe ndobva azwisisa. Ndobva uyu ndobva nditi kuti tione varume vane mari vanenge ngari KuGweru. Ndobva tikazona KuGweru. Kuiwo mari waidi because uyu angari club dancer kwa iwewo waidi mari wanga wakwenda kubasa here chichakaita inhangu
kuti mukura mangu ndimuna dazvunu to nice ndamuna dazvunu okay ndipo wakazonzera chamwari dzakwandika vamaenda ndvamanosvika kunganga sekwasekuru kanengo kubva manoka ndvamapinda ndvamanzi aiyo kunganga iyo ndingopa example maenda kunganga inenge sekuru kanengo ndvamasvika ndvamanzi chii patikasvika kunganga iyoyo tikaenda inini I'm the one akaiswa mushongwe pamhatsa ndokwatota mane mari okay wasvika munganga unosikotaura zvaunoda here kuti ini ndoda kuti hongu unosikotaura saka iwe wakati kunganga iyi ini ndoda mushonga wekuattracta varume vane mari ndobva vatipa powder powder inozwa pakati pasikana ivavo ndinakaiswa magi epafoyeti vatotauini vari pane mari okay tave pauchipatazokera fosho takaona varume ko vamwe vakapiwa chii vakapiwa mapowder sempowder yakapiwa yekuattracta varume vane mari komudzi wakapasiwa komudzi mudzi ndikanga nditomuyiswa ipapo enge first time angupenda vanga vatoenda before ini okay chivana tomwa pari mudziwo ndobva tonditi iwewe kana woenda pamari yamunemushwana 10% yangu 10% imwe inenge yasara inenge iri yenyu vawaenda wakapasiwa mudzi webvochitetani vapiwa mudzi voita sei omudzi wanekamwe wakabva vanditi enda tozokudza zvichaitika mberi mune mazuva anazokwanisa kudzokera ikoko panekaita but panekazogara after namwa mudzi panekazogara dumbu rangu ranga rakufuta ungati mna nenhombo then chiva tenda kusikani uvati pana chirimo taba ipapo waenda usikani asi kura kuti wanga wasangana nevarume usina kudzirira no angari one chete chiva tenda kusikani chiva zvanzi iswa panche tumboona chiva tenda manesi ndobva aisa chinhu chechinoitira kuti mwana ari kutamba vochokwa ndobva wachinchiita sei chitamba kuratidza kuti nemwana taba ipapo chibva taenda kumadzibaba tina madzibaba paya vatoti nenyoka okay hanzi nenyoka vachibva tishandira paya vachibva tishandira makuda rimwe dareka mani mamono ubvochitetani voita sei ndaenda paya vachibva tishandira nokuti dumbu tese risiri ridzokedzana after zvadaro zvakamutisini zvabenani vanakambonogara 2020 muna february vatoita zvabenani kuita nani zvikuita nani wangachiti iwewe mushonga wakapiwa neng'anga yekugweru ndeyekuti uattracte varume waiattracta zvishuwa mari uchiita not hysteric woitatani vakosva kuti zingasi pamona vapiwa mari varume avo va500 ma1000 aiwepa 500 avo ndiokubotswana utangira nezvekunoko vekunoka kokauziya wewe kuti manesi payakayangana manesi vaakatarisa achibva kuti mutumu muna chinhu chikufamba vachindori mudumu yobvauza kuti muna nyoka nyoka chitatani nyoka mukati matumbu mako yaishanda chitoya chake panenge namanesa nasinaziva kuti inyoka panekaenda kuprofita wanakaenda ndiyakazivudza kuti mune nyoka nenyoka winayo nyoka itatani yaishanda chitoya chake nyoka iyi aitora masinero evanhu ichisa kuponi yaindisa kune muridzi akati paunyoka saka wewe waita ukatana nalapazho mamenyana pasina nakudzivirira waiti ukapfimbana nevakadzi pakugona ukarara nevarume makadzivirira musina chichaitika aitora vasina smeri yacho basi vaitora chete masipema kunyange adzirira reva sekurai uri kuti iwe nyange vino wakadzirira nyoka inokwanisa kungotora maspemai yobva yaendesa kuna mbuya saka mbuya vaiti okay wakambobvunzere kuti ambuya nyoka ichikupai maspemai basa rayo nderechi
yoka iyi basa renge ngutra MaSperm. Saka yaitira MaSperm then mari unopa futambo yava 10%. Kwa iwewe nyoka ipange yakupinduka mtumbangu waibva tanipo waifuna waigona nalipasha ngasi pazuva. Wenzo seyo nyoka ipange yakutamba mudumbu. Mwerano wanga ari pazuva wenzo seyo. Yega mantuma ngani pazuva. Leo chari tibatsirani. Right, tala chokani. Ai ndai wakuda vanhu vakawanda. But sometimes nasikavawana varume vacho. Waita kutsvaka weka. But yatora inoda vanhu vakawanda sastereki iwe wega. Waivashaya sei wangopiwa powder? Handi wangopiwa powder? Hongu. So waivashaya sei? Kuti zvoka rakagara pamba zvezve haumbovawanika asi kana wabuda bopa ndai yako wawana. Pane pambotaura panga uchitaura uchitaura sekuti vamwe varume vacho vane mari waiti ukadana navo vaizobhuroka ndo mhiko yavanga vapiwa nen'anga. Ai kuti vakatibhohwa kono mune makubhohwa nachivi mari iri kuuya iwe uri kuita zvako mune makubhohwa nachivi uyangana chanje. Okay. Mamuna akatanana naye afana kutana nomwe muntu. Ngari shanje. Okay. Saka varume vakatobhuroka kwacho kwaikoko. Notosiva wani. Ndiyakatobhuroka. Kumwe murapasha ukatana naye bwera kwaona chideva kuti mbano iwewe rapasha kuti tsikana kuti tawa chani. Zvakamira sei kumunhu wakadana naye achizodzoka kwauri achiti vamwe vasikana unditiza chichi chachanja chitika chichanja uchitika. Mukomana ushushu aive nevasikana vakawanda. Anga ari musatanist futi. Aiwa ushu manje ushu aive nevasikana vakawanda munhu ndavasikana sikaini ndine problem kuti kana dane munhu anokuti azodane munhu futi. Kuyotani uzotana mwana vantu yose uchizodana namwana inangwani kurumira panhu vana. Ako nevamusakape mushonga wambuya. Alright, saka kone musatanist makasangana kupe mukomana wemusatanist. Okay, musatanist uyu ndaiwanzotambira pamwe pekazini yake. Ndaiwira nekazini yake opa ndakasangana naye ndasangana naye mukomana uyu ndobva atoti ndipe nhamba dzako dzefoni chibva ndamupa makwana acho ndobva afona ndobva ndidana and then ndobva ndipinza mumota yake ndobva ati oumhanyira akati ndinoda kumhanyira nokuita sekunobika zvanzi no musabike rega ndikupei mari kuti kwase ndise unodya kuti ubika achibva tondipa mari wapiwa mari ipo anpa 100 ndobva ndititi ende mobika ende modya chikafu chinatika kuti ubika chibva totoenda paya mangwana acho ndobva ndifonera ndobva nditi ndakoti ndipapa penyu uye ndakakumirira ndobva mama tonditi mukomana uye wadi kusiyana naye pachiri padhuze inchibva ndaramba ndati mukomana munhu ane mari ndikamusiye chibva tatanga kudana nemukomana uya tikazojairana so my first days paisheka musoro nekuti sezvo akati ndichiche muslim aisheka musoro aisheka musoro sei kuti masheko ita musoro inangwa ndizvaitire izvozvo waindiudza waitire omusheko musoro aiusheka kudai so obva tasamudenga chasa pasi vakagara zvenyu muri mese tagara especially kana achidhiraivha ndo zvaaitoita anoteka kisarini ozosheka ke musoro akabvara maziso. Wakambomubvunza kuti ini ndakangobvira ndamubvunza kuti kwese kuchitika musoro anazokwanisa kumubvunza. Pakugona aitanga ita dani ndikati pakugona newe panguva yekurara newe aitanga aita sei? Okay, panguva yekurara aitanga afuriza. Aitanga afuriza nhengo yake yangu for 10 minutes. Kufuriza. Kufuriza. Oh, okay. Saka ini anasokwesa kumubvunza because inini munhu yawandaitya. Okay, mira. Tibatsira. Pamwe una kumubvunza waiti romance. Pamwe. Pandingazoti zvokuti kana adaro anombobuda otaura ega panze. Aitaura kuti ndisikusangu kuti akaitira kuti ndowainzwa here. Ndikuna munhu achitaura ega but sometimes antaura nechiudza unenge usinganzwi. Okay. Saka iwo wazoziva kuti munhu uyu
zvimaitira kaya pawakazongoti pepukewo kuti no munhu ari dangerous zvakazvaita sei? Yeah, there's another day paakayozonditora iye ane brother yake tri mota paya ndobva aisha nebrother yake amene zvavaipindirana zvadaro ndobva taakundirova kwabrother yake achiti usadaro. Wairoverwa iwa? Ainditi handidi kuona kuti tamashamwari. Zvadaro paya tabva vari murodi vichidreva mota ndobva kana magona managereni mufisi masandisa anga chiseka yai ndobva vatanga kuseka bhodha racho chidanirira iye ndaitotanga vodavirira vaita kuti bhodha racho chidanirira zvadaro paya chibva tasvika pamba pacho paya inje vanasiwa ndiri mota yaive nguva yechanjo ndobva vasiyanisira mahita ndobva vapinda mumba ndobva vadzima vakatoisa some time inje vanabuda chikuti vanhu vatinyai tichina kukure sei achibva ndaburuka paya ndaone vanhu vadzima malaiti but patikasvika malaiti akalaitiwa ndobva vadzima malaiti vanga vakawanda vakasangana macousins nemabrothers ndobva vapinda paya uyu ndianotanga uyu werini wangu ndobva atanga kuseka simasekuru ngwachita mota paya vakawanda indakashaya kuti zvodii kuti ini nditize ndasingazivi place yacho pakuti foni yangu ingadzima vapinda mumota paya mumba vabuda mumba vakuti tifuridze nerundu ndokwatachienda asi yabrother yacho tafona tiri 2 ndobva tasvika paya usiku hwacho hatakurara inakwanarara semunhu wandaitya ndobva azomuka makwana makuseni ndobva nditi kwewo unorega kurara nei vamwe vese ndinga vachekeresa but iwa ndimbofanira kuchekeresa aita ndichishona pamanja ndanati but ureva kuti kudii zvikanzi ndikandinyarare ndobva aenda paya ndobva ndamisiya kumba paita 2 days ndobva auya paya akauya ne1000 but maprinzi angu atonzoti munhu akauya nemari usikachatambira ndobva auya ne1000 paya ndobva nditi 1000 utenge airtime anati zvogachita mari yako kuzvinandisikuta chii mari yako ndobva aisa pasi zvikanzi mari uchaitora and chimira ndikuudza mai vako nababa vako vanogona vakakuzvara but havakuzivi ini ndinokuziva aitotaura aitonditi I know who you are. Maybe your mother knows you or your father knows you, but I know who you are. Because now to kuti ukoreva kuti kudii achibva ndotiti ndikanda kuenda angari munhu wekuti kana kasvika panzvimbo adomira nguva yakareba ndobva azodzoka futi pakadzoka chibva apinda mari wakatora zvako nditazotora mari ndobva adzoka ndobva atiti ndakuzota pambeni tachisimu kuti aifara kudya pambeni chibva tamupariripo chikafu ndobva atonditi zvizve zvinoitika pana kupasiwa pamabheni ndobva tiri kuna mai vangu apa iwe nemurume wako munogara muchinetsana nemuchiisa chii but ina nambodandisakasa ishemba medu naiye ndobva aimwa blacklepo ndobva adira doro pasi zvanzi ndikupira vadzimu iri zvakatondisa kuti wai achipira vadzimu epano because paaidira doroka ndopamba panoshanda baba vangu and then ini chibva ndasina kumota nakuti kuiwa wangochidira doro pasi uchitoda kupira vadzimu epano ukureva kuti kudii ndobva atotiti seniyeyo ukada kubvunza zina masakora achibva zvatodaro paya zvadaro another day ndobva atonditi pane nyaya yandandagara ichifunga panapa but nyaya yanga ichindinetsa ndakuti ndikukudza chokwadi nguva yese ndainjigaya kuti iwewe undizvarire mwana but kweti neni nemabrothers angu but mwana ye ndinomushandisa kufamba kwangu ini nayo kwasamufudza kuti ukureva kuti kudii because panga pane makazini ake paitaura panga pane kazini yake nemukadzi wacho ndobva kazini yacho ndobva yatoniti unoziva kuti kudii mwana uyu tinonzwa nababa patinomuza achimudiki zvamuda kutotamba kaizvi anane bhodiseni zvinobuda ndobva mwe wacho ndovati inini mobva mari kutsa munyaya dzenyu
uya ndobva nditi ndokubhadhira imari panapa ndoita zvandinoda nemi chikafu chamunowana muchiwana through musikana uyu ndobva vaya ndovati nyadziwanisa dati ndachachise chedzikwanisi ndobva abva azodzoka ndobva azonditi iwewe iwaungozvari and ndotozviziva and you are barren forever aitotaura nekutodaro ichibva ndati ko ukureva kuti kudii ndobva nditi zvandati kukudza ndizvozvo ndobva nditi ndaifanira kunge ndakadzoka kunoko January ichiendera mberi nechikoro but patikamumama ndipatomudza manje mwana wangu kuenda kuchikoro next year ndobva ndotiti mungada zviuya hapana kwari kumboenda uyu and for sure ati hapana kwatikamboenda bati uyu hapana kwari kumboenda achibva tonzwa zvanzi inini ndini first and last person kudana newe nyika yese ino hapana munhu achadana newe futi nyika ende hapana munhu achakupropose aura achakuroora either ndini ndichakuroora oro hapana mumwe the last time pandaka tabva kudaro ini andisati ndakuza kuti aida neneighbor yangu aida nacho saka parimwe zuva pandezvifambirawo chibva ndasangana mumakomana vamakomana evo ndobva nditi nomboumirepo my sister ndisi kuita jealous newe kana kuti kudii uchiona ndakamira panapa ndototya kutana newe rega ndingoti afatsafatsa ndivatise naende ndati okay but mukomana wako pane musikana vari kudana naye but kuti ndikuudze zvekufa usati hatidi nanati okay ndakuzopa mwana onyepa because I used to trust this guy sezvakanga nditi munhu araenda munogara handizini zvayo ndimunyowani zvadaro paya pakazoita nguva yekuti takambosendekwa message pandakasendekwa message ari makuseni ndaitoenda kutauni iye message ibva yapinda mufoni memukomana uya chibva yapinda mufoni mamai vangu ndobva mukomana chibva tamufonera ndobva uya mabrothers yake message yati message yengoti munhu wepakanyora kumukomana ingoti my brother sana aife uyo muzimbabwean anorwara ini kwandiri ndobva anyora message zvikanzi seni mukomana uyo anorwara ndobva afuadira kutichi evangu ndichibva ndadzoka mai vangu ndobva nditi pane message yandaona pamwe munhu ikamboita sei angosenda ndobva munhu wechidherendere chibva atonyora message zvikanzi ndeipi kanhuri uyo mai vangu ndobva nzimurwi chibva mai vangu ndobva ti hadi kuna kazini mukoma nditi kuti chii and then kazini ini ndobva itofona vachibva toshaya mabrothers avo mukomana uya ndobva atoti iwe ndiuri kunyora mai vachi mamessage ukata zvekutamba nditi sei ndikudhura nepfuti ndinokuuraya chibva ndati ini munhu anotithreatena ndakuti sei ndada kusiyana naye zvangu ndikagane munhu anditi sei anothreatena and then panenge azodza brother yacho kuti inini ndauda kusiyana munhu brother chindobva nditi unozoti ini ndiri brother mukomanayo but indinomutya pati zvake ndinomutya ndobva mukomana uya uya ndobva azotangusitana nepafoni ndobva asipesa andibloka because ndakatora mamessage and amutanga munyora mamessage kuti unoti abuse what ndobva atoseka ndobva totiti ndakukukaurisa ndatokufikisa iwe uchezi zvadaro tapedza some other time tisingatauri tese tazodaro chibva ndazosangana naye chibva atotiti kana iwo mazono wasimba ndafunga kukushungudzika sezvimashungudzira kuita ndada kudzokerana newe anati kazini yacho chibvati iwe munhu wekazini yedu tomuziva iye wasiyana naye but inini nechemwoyo mangu ndaida mumwe ani mukomana uya and pazodaripo pakazobuda pachena kuti ava kudana nemusikana wepa next door nemusikana wepa next door paya paive nekakurwisana kuripo because musikana wepa next door uya uyaka akazopedzisira ange akurambana nemukomana usho ndava ndasangana nemusikana uya musikana yakati my sister sorry zvako nekutora mufesi uya zvandakazoona pamufesi uya akaposa kuda kundiurayira vana vangu ndakati inini pane zvimira ndizvipindi because ane makatora muri pacheni hapana ndatose pandopindira tabva kumutaurisa nhasi makwana chimba ndasangana naye pabastop taundipa phone number yabradha vacho popanakagumisa kumuona it was last week but one popanakagumisa kumuona
But Marai kupa maidana. Yeah, Marenji. Ukiendeza 10% yako kuti 10% asikachanges. Because uyu mkoma na ushu. Mkoma na yanga ri. Ambe avana kufonera chiri kwa Mariam. Kweti. Avana. Because mkoma na uya anoti. Iwe. Muzimbabwe ni kana kuti muti. Mutswana. But what depends on current what? Kunkani kumochari chanjeka chitika. Kumochari chichoitika. Lea, ndikuona basi. Panye kumochari. Alright. Paya mayo yakumochari kai ina ndiri munhu akasadzo. Ba 50 days panaka tenge kutswana. Yasati na Gerald. So panaka na Gerald shimbo yacho. Pape na sadaro chiba nasituma kuma shops. Natuma kuma shops. Before sina mashops na daka pasa duni paneka tso. Ndabe ponje panaka na mashops na panena pa bus to na tax. Paka ya tax. Tax yo nasa kuti tax kana kuti. Because yanga tuni chinji tax. Anakwa hangu pa nje kwa chinonzo bata mana ba plate muri veba. But on that one ana hangu kwanisa. Chiba nasangana bana kani kidnap. Kani kidnap wo the one night. Loba mangwana zvo vanasiya pamuchari. How kidnap the one night wakaenda neoko? Ndisikasiva hangu nzvimbo yakaenda nane. Vakarara ne? Hongu wasekuru. Vangari vangani? Vangari 4. Vaichinjani vari 4? Vaichanza protection? Vangasichanza protection. Ndobva vanokusiya pamuchari yekupatara chekudhuze nepo? Iyo imochari kazvimirira. Ndobva wasvika ndobva waita sei waipapo waona kuti ndapamuchari? Vakasvika ndikanda pamochari and then pazoya police. Vanhu vakatafona police. Police ndo vaikauya kanisozvikati. Sekuru, pane zvimwe zvasiye? Imwe nganyasiya. Ngatinzwe, amai acho. Amai. Pane zvataura nemwana wenyu, pane zvasiye? Yazotaurisa nyi sekuru vachinzwa kupona. Mwana uyu, mwana anga chitonedza. Yeah. Zvoti dai network yanga chitoita maitozvinzwira mega pana baba wacho. Mwana anga chitonedza zvokunetsa zviye. Yango zvevarume vakutaurawo. Hakuna mubereki angafara kuti mwana angada nevarume ari under age. Hakuna zvakadaro. Mwana anga chitochitonga isusu pavo. Okay. Zvoti tanga tichitochiwo kufa kuti togona kumonyororwa kana kuita sei sei nezvamunaiti ndikatomutuka. Ndina hasha dzakawanda dai ndakatomutuka ine kumuita sei ndaitorwara ndi munhu akangogara achirwara kubva zvatakatanga kugara naye achibva kuno kuchikoro aifanira kunge akatanga kuchikoro mberi kutsvana asi mwana anga kutotitonga akutozvitora ngati iye musekondari akura saka zvakanga zvakatooma saka satanizimu yake yari kutotaura iyi yange kutondipesanisa nemurume wangu kuti ini nemurume wangu tisabata nemimba tisawirirana nokuti takawirirana tinosimudza musoro todzifambira nyaya dzacho. Murume kana chiri murume wenyu muri baba wake? Baba yomwana wangu. Okay. Saka panga pakaoma. Saka zvimwe kusakutirirai nemusikanzwa yaita kuBotswana ikuku ndechi? Mwana uyu aiti kana kuda kuita zvinhu zvake agarisa asina kuita zvinhu zvake. Nyoka yake iyo isina kuwana zvainoda kuwana. Taigona kubuda kuti chamboenda kumashops naye. Ndikatimboenda kumashops nosvika kana usari kana chii. Vanosvika kumashops paya enda kutochinja rutu ndakutoenda kudoro. Ini ndakutoenda kudoro ndikandipfekedza pandimborova mairi matatu ndinde kupi ndinde kumba. Ndakuita zvanenge zvavasina kuronga. Ndo zvanenge ndakutoita. Saka iye paanenge aona kuti oraiti apa ndenge ndakuda kudhakwa apa. Iye anenge amene zvinenge zvakutoitika ipapo akutoita argumenti dzake. Panoenda kumba kuti naimi ndakutosvika kumba kana kuma 9 ndakutosvika kumba kana kuma 8 ko chii chakuitika zvo. Saka nayo satanism yako ino wakuita zvinhu zvako izvozvi zvaipinda sei kuvabereki vako? Ndikanditenge ndichiti inini satanism yangu handibati vabereki. Haubati vabereki? I don't. Ndiyangu inini akazvimirira kana iri kuvabereki ndizivi.
zvanga zvakutoti affecta isusu zvoti pandakatanga kugara naye ndio pandakatanga kunetsana baba wake zvakatonenetsa kuti ndagara nababa wake for 20 years now tatogara tese 22 years sei zvinhu zvakutoitika izvi pandakatanga kugara naye saka sei naye sei zvaiitika sekutaura kuti amai kuti pamama vakugara newe ndipo vakatanga kunetsana nini nababa. Understand why? Because there is some other time baba vangu ndikati last week vakatumira nemota pachirungu last before ipapo vakatumira futi twice the same time and pabva ipapo ndobva nditi pamwe ndini ndasvitisa iwewe zvekuzotovera mhumwe kuti baba vangu vache accident nemota inchibva ndangonyarara kana pechesine changoitika mumba zvezvikonzini kuti nditaure kuti inini mission yangu isekubata vabereki vangu is attract varume ndo chete zvese nengodzini. Okay, but haufunge herewo kuti sezvinhu zviri ivhu izvi hazvisizvo here zvingakonzera kuti amai nababa vasawirirana. Kufunga kwako iwo hatisi kuti ndizvo, asi semafungiro ako emunhu ari muzvinhu izvi. Handisiva because ipapa plus haufunge kuti ambuya wanga vasingawape mari yavo nemukomana zvakare uyo wakapasa kopiri zingasi yona mari zvakapasa wakapa mari gogowa wapesa wakapa mari shazi pare pesa pa baba nakape before tinasangana nemukomana uyo werini saka yoko Jerusalem mama ngoda zvauza amai vakataurira nyaya yesatanism wambotaurira amai kuti ane mhepo ingakwira pamunhu sei mhepo yanga yakuya pamba zvakadaro because then chinonesa chokuti mangwana acho ndinokumusha kwavo and then mangwana ahenini pasvika nguva yandikamwa mapirisi 50 ipapo ndikapesa nawa mwana mangu muchirowa ndingachikwanisa kudya because zvezviremani kuti ndini ipapo zvesitwadeso even mwana wavo hateerere zvengonzi ndimukwanisa kuti asateerere because ndansiri kuti anokwanisa kuti asateerere nasiri ini ishini yangu yengeriwa atikutati chibaba zvezvikonzi ndimi haini ndinendisiri saka zvozipesa apa kuti iwo unonzi ndiwoni wanenge wazvitoita iwo siri. But okay, iwo vabereki vako wakazobudira rini pachena kuti ndizvo zvandakapindana nazvo? Ina namvura naabudira because they are not free to me. Saka vatanga kutozvinzwa nhasi kuti wakajina satanism? Zvizhinji zvacho vakatanga kutozvipa. Alright. Saka muri 2 ndiri kuona amai nemwana muri pana. Ati kune mumwe handi kwakanengo ndiya. Amai, ndotangani kwamuri. Ati kune mumwe handi kwasekuru kanengo ndiya. Ndini. Semati handi iko. Nendawo icho naiwe yake ndirakunzwa kuti titore bheko makagara nemwana semagarira atakadai kuti makatanga sei kuti mwana wangu handi tinobatsirwa uku kuti ndikuona kuti bhozi mawayamesi handiti ndo zvikufadza munhu wese kuti mabatana mai nemwana kuti munozobata but ndiri kunzwa ipapo makatanga kutaurirana muchiwirirana kuti zveshuwachi ngatikwire bhazi tiende kuZimbabwe tinobatsirwa nasekuru kanengo. nawe mhepo iyi ine nharo chero amai vangu chaisha vade kumona mwana uti vakanditaura muromo kuti kana uchiuya pano uya wega usiye mwana wako handidi kumuona. Ndakati sei mai vangu vachivenga mwana ipamana asada kuziva kuti mwana uyu ane spirit yesatanism. Saka vakati kana uchiuya wega uchiuya uya wega pano usiye mwana wako anotivharira matara angu. Handi ndoda kuti ndudze pamaronga kuya kuno ko patakaronga kuya patakaronga kuya kuno alwendo yange isiri nyore vangu rakaoma kuti uye kuno kuti tisvike pano zvakatangira pabhota ndakatomboda kufira pabhota ndizive kuti chii chakaitika urwere hwatina hwakangonditanga kutadzakana kufema saka tichisvika takabatira mukwekwe tichisimudzira rwendo tichisvika kunoko takuda kusvika kuno futi kombi yakatomboda kuramba kusvika kuno asi chikonzero panga pasina kombi yanga isina kufa takamboda kurowera nekombi tiri mukwekwe yaibva kumbizo ichienda kutauni tizive kuti changa chiri chii takuda kusvika kuno futi tisvike kuno
kombi yakatambonetsa unongoti vanhu vakuda kurwa kwanzi vanhu vakatoburuka vakatorama mheno pane mashopusi atipambira apo zvakanzi haiwa regatifambe netsoka kuti kombi ine mheno saka zvanga zvakaoma ndiri kuti asi makamuti mimi kune mwana handi tinobatsira ndakamuti ndiperekedze makamuti ndiperekedze saka nai ambuya amai vako zvavari kutaura mafambiro amakaita kuti muye panapa vari kunyepa havasi iwewe unofuna kuzvisiya one uda kuzvisiya here zvikana kuti kwete iwe musikana okay sekuru musati saka sekuru ndo vakakubata here kuti ndo zvauri izvi ipapo kana kuti ndo wakaswa vaudza kuti sekuru ndo zvandiri okay sekuru mabata muzukuru bwino ndakamupata ndanganda satanizimu ndakamupata niye satanisti apa pandapita ndatangana nyama na dzvanga apa panguva yakapinda ndakambotangana nyama zvangu ndamusudzuka panje ndamuchisununguka zvangu mboenda vanhu andazomutichipita andazomuti chipinda ndamuzomuudza yo leva chadiri nkhani yako ndakazongomuudza kuti yotaura chokwadi nyaya yako vatanga kureva ngavatanga kuti kuti ine ndajoina satanizimu ini ndakazojoina satanisti nenyoka inofuna nhurume akawandisa nenyoka inoda varume vakawanda kuti ndirare navo afana kugona namuna orodeji padzuva anofana kurara nevarume kana 10 pazuva nyoka yacho nyoka iwane urume kuti nyoka iwane urume apa imwe nkhani yasiya pomwe apa nyaya imwe yasiya ana nkhani yatsiya atsikana yasiya imwe nyaya yevasikana kuti anzache atazanobvunzambo kuti muchachi kuchitika kuti vamwe vaka vakazonobvunza kuti imi chii chikuitika kuite uzoleva kuti iyo nyoka ida paswaire uyo akazonobvunza akabudzwa kuti iwe inyoka iye yatikapiwa iyi ndinokana kuti mumacho ndo iri mudimu mako apa manje kubva muna agasti gore rapera kubva muna agasti gore rakapera akanati agonana namuntu asati aurara nemunhu kubva gore rakapera sekuru ari kunyembera ari kuwa muntu ari kupi munye apa muno agonana fefe one wairana naye seyo kulisa apa nomufimwe muntu kuti adachita manager wakadana naye mbulisa pomwe wakadana naye nomwe mugachi fumwe anokobiri nomwe kuti ane mari wese adarama wenzi wese akaramba ndunavo ndunyembere mzukuru chani chakachita nengana mpulisa makachita tano nye mpulisa makaipedza se chichaiti relative taura tinza yobva waita se ukamtora kubusiness ukamutorera mari mpulisa iyi aitenga do umwe mpumwe umwe futi ukatora 500 wakatora 500 ndo ubone wanhanya kudla mari yakawanda weini musatanisi kokuna kuzimbabwe kuno zimbabwe watora ma 1000 iyo kubiri waigona chani naye kubiri mari iwe tuvoitenge chinayo asi dzikwa pane chaimboshanda kazhinji kacho wotokabata mari waita tani wabata mari waita sei wenzi yese wengoidya yese uchingonzouda kuidya yese iwe mama mwana adagula chani atengei kune amai mwana kana hembe waitani naye kubiri wajika sei mari inguru dzimwe dzimwani bhoruti wachisa chani nayo ashandisei nduzi mari yachaibhowana kazhinji kacho tema mafriends pazuva wakwanisa kuona kubiri singasi pazuva ikwanisa kuwana mari 2 or 3 milhões waikwanisa kuwana 2000 kana 3 kana 2.5 kana 1.5 leva taura tinonzuu pane munyaya wanyasara so wakambopinda into nyaya dzekuva malesbian here kana uitana kana mate pamafoni ndeve chokwadi tibatsirane Facebook upane proposal amwe vasikana
Uchirani? Uchita sei? Tekubvuma sei nekuti izvi pafoni. Ndoba zvaingoperera. Dzimwe dzinguva face to face right zvomuperera mukunyingana. Ipapo zvoba zvichingopera ipapo because ini zvemanesibheni handiti. Hamuna mboraramisa. Iwe unogona kusingateka but spirit iri pauri. Aiwa. Asa amuna madzo nyoka panga panduka wagona namuna angasi. Nyoka panga yakupanduka wairana narimongani. Pazuva leo. Pazuva. Aiwa nyoka panga yakupanduka kapo. Yakasipanduka ndauve narini. Narini. Kokumambuyo wagona nakumana angasi. Leo. Baterisa. Okay. Pane imwe issue yawambotaura kuti wakambomwa mapilisi. Ndizvo. Mapilisi akamwa ave ei. Right. Mapilisi anakamwaya. Ndanga namamixa nemapilisi napiwa nemukomana usho. Wedding anembodana naye. Nemamwewo zvangu anakazotora. Ndakanamixa. Waida kuzviuraya? Yes, ndikabva ndazomwa energy yemushonga wemasvosva. Unotoraingana chani? Ungoita kuzouraya. Kozi ini ndanoneta nongonzi ndiwe chese ndiwe nepausiri inhangu handikutaura kazhinji kacho kupindwa nemunhu chikuru handikwanisi ndinongofira mumwoyo then zvonyarara. Kozi chese ndanonzi ndini mwana arega kutira ndiwe kudai especially kadoro padoro apapa zvienda nekuti iwewe ukuda doro here vakuru notwei vadzimu vako ndonanga chida doro handitumi munhu kudoro here handipfekedze munhu shaviri kunomwa doro. I will never do that. Wakachimedefia ngorigeni mndatara chikwadi. Okay. Mapilisi wakanga wapiwa nemukomana watiwo nemapilisi wakapiwa nemukomana wedu. Iye anga akupa mapilisi achimudei. Mukomana wachipimwa kana wazumwa ndichabanda kudza. But anazunza because akabva atondidhamba. Alright. Eve manga mapilisi wakona mukomana. This was about 60. 60 mapilisi. 60 pills. Ukaanwa 60. Ndakamwa 45. Ndindona kwanza kumwa. Mamwe ndakarasa. But ipapo imotora waiti uri kumwa mapilisi echipo kozi unotoziva kuti kutenika munhu unenge autocommita suicide but iwana kusvika ku45 waiti uri unamwesa wakamozi ndakamozi kana mwa mchana mchana wamwesa wa kamwe chete akabata 10 1 bata mwe 10 still waiti uri kumwa mapilisi echi uye akati ndozokuudza but iwe chivindi chakakupa kuti uno kumapilisi 45 ndekuti tese ilangwa ndakwasa kuchukuza chini because izvese zvine zvataura mukomana nekufollow up kwatakaona kutojoino kuside kwake no kuside kwake no nandisikani kujoina but because ipapo aitotaura kuti usajoina studies aitondiprotecta kuside kwake but ndisikazii apa pakazoti nda kukufixa. Amai vati muri kuBotswana wanga wakutonetsa kama wenyu naivo wanga usingamamisaurira iwe uri kuti zvinhu zvako hazvine nemaperenzi saka chii chaita kuti nemaperenzi ako iwe musaurirane iwe usingavape mhosva iwe kuona kwako chaita kuti imi musaurirane chii? Aizvai handisi kunyatsokuziva zvangu kuti chii handisi kunyatsoziva because ine assignment yangu jeni yangu ndaitaura waitaura yes kutenge iri when it comes kuma parents ipapo ndine nharo ndikuti vanema izvo zvazvinzwisisa zvekuti jeni yako kai manga mawirirana nambo yako nechii kuti nemaperenzi ako yanga iri but zvekuti nemafungiro ako nemaitire zvinhu izvi haufungi here kuti icho zvinhu izvi ndo zvava zvakaita kuti nemaperenzi imi musawirirana hatisi kuti imhosva yako maybe handisi kuziva because there's some other time babangu vaiti ndini kuvashaisa mari vaitombodaro kuti ndini kuvashaisa mari vaitomboti kwanzi kwaassignment ndinomuka usiku owatembodaro vamukosukuchita kani vamukosukuchita se dini angasikamuki usiku asikamuki usiku but ivo vaidaro vachiti tine maqueen here or wati kuposesa vaimboti ndaivaposesa but I never did such a thing. Okay.
abereki vako vanga singazivi kuti kuita zvesatanisi sekuru abva waya kuno kwachibva kubata chicha wakuda iwe ine chandakuda ndechekuti ndipedze zvakandiri zvesatanism ndoda kubvisa connection yandakaiswa network yandakaiswa kuti kwese kwane ndaenda ndoendi kwese kukutoenda kwakati ndakati panekaramba nemukomana uyu ndichiti ndoenda unamatiwa kabati sanganitsawo namuroti pese panoti ndoda nonamatiwa kuchecha sanganitsa namuroti pese panaenda before sanarama aitoudza kuti waenda kwakati nekokati even panaitogeza ndikuzoti kugeza madya chakati zvese tozisiya zvakasikakutyisa kana munhu ine zvaitondityisa chochekuti kuti pandikambobvunza kazini yake ndobva atonditi ane vadzimu inini ndichibva ndatoramba naye ndikati anogoita vadzimu sei munhu ada nevanhu vakawanda tombowakuru achiti mudzimu ugari pauri kana ichita zvechiuri kuita zvechiuri saka taakuda kunopedza sekuru vakubata kuti ndo zviripo iziti kuti vakubata ndosaka waoda kusiya kana kuti iwewe wegawo wakaitoshaya kuti wobatsirwa kupi kuti dambudziko handingati dambudziko zviri pauri zvawakanozvitorera zviperi ndozvandaichitoda kuti zvepandiri zvitopera nekuti wabatwa kwete nekuti ndabatwa even pateve kumasata waya kuno ndaitofara kuti toya kuno kuti atononoka kusvika sekuru wakambinga wakambowanzwa nezvavo kuti vanobatsira aineko vaona pamafoni pamafoni papa wakamboona here vachibatsira masatanist hongu nambovaona chibatsira masatanist vanhu vakasiyana siyana aiwa ndisati vanhu vakasiyana-siyana ndoda kumasatanist kuti wakavaona here sekuru vachibatsira musatanist masatanist asina kuvaona zvangu but nangonzwa wakangonzwa kuti vanobatsira masatanist wayo masatanist wayo apa miraumbe mwenkani dandire basi inzwa imwe nyaya ndautaura iwe musikana para pazvesa kudhekodha parume ukurekodha muntu wakuonana kubiripo pambani munhu wokuona chita magireti akutoni ndoupakuona nemari reva mumosi basi ndoongedze 1 chete pavatatu vari nani pavanhu varikuza ri murumu ndokuti aone bwino zvakanaka saka tina mari mbani makusenda mbeti akandongedzera vanhu anongedzera saka isi hausa kuti tinongedzera hamuna chinhu tinongedzera nongedzera ari nani saka iwewe ukauchokera kupanana kuita na mama wako one wakabva panapo iwe uchawirana na mama wako here kana kuti mama wako unafuna one wada here amai yako kubaba kubaba kunkani uchanjeka kuposa kuti ujoine nkani uchakazopoti ujoine nyaya yechii zvipedzisa nyaya hanzi kuda zvinhu sezvarabhota tiri nemunhu adazvinhu sankane kuda zvinhu ndayada tiri munhu akanyakuziva mari stereki bwino mama mune mafaniro ndimureva mwana wanu amai mune mashoko here ekupedzisira kumwana wenyu sati zvakasina kutaura taurai ndezvekuti ndakarota hope ichida kujoiniswa satanism mukomana wake wacho wenini ndokubva auya akaramba akatikonzera kusaiti saiofuna mwana wangu ndaida kujoinisa saka kumunza kuti mama wako ndaida kujoinisa here aipapa handisi kuziva kuti mwana wangu here uyu mwezvi kwamuri palibe basa naye kwamuri mimi hazvana basa yangofuna kuti ngati ichite bwino basi zvimare iye angoda kuti nyaya iwe zvakada zviperi iwe unotureva mafara maviri matatu da kuti utaure mashoko ako maviri matatu izvo zvekuchite bobara zvifumuke zvifumuke zvinhu izvi unawo mafara kuna nzako vari kufunambo kujoinambo utaure mashoko aya kune vamwe vane shure yekujoina satanism ureve basi nevamwe vari mazviri utaure kuipa kwazvo zvakaipirei pamusoro etiu kanengo pamusoro esekuru kanengo nda kureva mafara maviri matatu ndoda kutaura mashoko angu aya reva uchira mari bwino ini pane mashoko maviri matatu andapa advice andoda kupa kune vamwe vangu vari musituation andiri kuti satanist especially satanist isina mabenefits aunowana
haina kunaka. Another second thing, musabvume kushandiswa nevanhu ivava, because you never get anything. Vanogona kutokuudza kuti uchatenga Lamborghini, usikaitengi. Vanoudza Land Rover, usikaitengi. Or BM. Or BM usingaitengi. Futhi ndingati especially kudala nemadhara. Vanhu vari same age mate vakati sini kuda nemadhara akaipa. Ndo advice atoda kupa kune vamwe vanhu. Panjiri pamadhara pakaipa chiyama yokuwa mari. Okay, unogona kane mudhara. Mudhara unogona kuudza kuti unogona kusangana nemudhara asingaiti murume munhu kazhinji kacho. Ugona kuudza kuti iwewe ndakutosiya mukadzi wangu ndoda kwako ndada kutokuroora. And there's no any person pane hamu vamwe vanorora vanhu vari kuma 16 17 hazviramba. But especially kana vari sevanhu vemutemo, there's no vanenge vachikunyepera, they will never marry you. Vanhu ivavo vanongokutambisa ende vakakusiya, especially madhara anongokutambisa ende vakakusiya. Vanenge vatone vakadzi vavo, vanenge vatone business. And chakashatira chekuti mabhosi iwawo hamungofika kupa mari nodarika 2000 vazvimboiti dzimwe dzenguva yatombopi mari yacho. Saiwe kufuna kulolewa? Uda kulolo here. Ulewa chadidi? Taura chokati kuti uda umurume here akadzikama munhu chauda zvino. Uda type boss ako udabvira kareka? Uda type upi paula. Ulewa ndikutsvagirepo vanhu? Taura ndikutsvagire. Ina ndoda munhu ane mari. Ndoda munhu anokwanisa kundichengeta. Ndowa ndinokwanisa. Anokwanisa kundichengeta. Uda kwambiri ufuna rudo? Uda murule uda mari. Ndoda rudo. Ndoda kulewa? Ndoda uto. Ndoda ndikutaura. Bwino. Sano kutsvagira vanhu ana rudo? Ndokutsvagira vanhu ane rudo here. Ko munhu asina rudo ana kwambiri unofuna? Ko munhu asina rudo iye ane mari. Hausumuda. Waneta. Ko munhu ana rudo asina kwambiri? Ko munhu iye ane rudo zvake mari asina zvake. Ufuna? Kana asina mari ane rudo. Pana chai. Ko asina kwambiri uzomutaurira? Uyo akazoshaya mari hauzomutize. Sekuru, anobatsirika here muzukuru? Dauti mauti kubvisa maki yacho pamhanza. Mangwana kubvisa maki yake iri pamhanza. Maki yacho handisikione. Inooneke? Auione. Oh. Angu kuyangana basi. Akakutarisa. Kawiri. Saka uzanditarisa. Kuyangana futi. Kawiri. Kachitatu. Wawira. Oh. Unaenda. Saka tozodzoka yabva. Apa kungotana naye basi. Kungotana naye. Apa vantu vamushandira? Vanhu vamushandira. Vantu vanhu pakumushandira pale? Pakumushandira paipai vanhu. Vaimukonza. Kungomushandira taisana naye so ayumpatsana aenda. Profit aenda. Akutoda iye futi. Zvokushandira tamara. Zvokushandira zvapera. Asi pana vanhu kanenge vachitadzirira maki yacho yaramba kushanda kuvanhu. Vana vayaramba kushanda maki iyoyo. Ishuwa kuti pana sekuru kanenge aina kushanda. Kadai. Aswaisa kuti tinogona kushanda. Aiwa kana ndingoshandisa pese. Oh, ndiona kuti intriga. Kana wakatangirwa na sekuru kanenge. Kana wakatangirwa. Saka maprofita aito tukatosvika kangobva watoti hawo. Namaprofita anokupei mari kana muteuro anokupai. Aiwa ndidani maprofita. Kwa hiyo tana sokukonza? Sei aizokukonza. Sezvo ndambotaura kuti nangwa ndiri munhu chifuma ndareka. Ndambotaura. Uita sei. All right. Iyo usikumfuna? Iyo usikumfuna. Mtsikana. Mama ndo airport. Iyo usikumfuna. Eyo. Mena matswele kubusana. Koropi. Uye mtsikana kwa. Sekuru. Ndakarora kumba muri chiri diki iri kutoda kuchengetwa zvino dai mato ndichiovhurira kuti nditewo mari kwete kuti mari yakachena. Aya kuseka zvedu sekuru. Mama mune mafarira kuti mune mwana wanu? Mune chekupedzera here chekutaura kuti sununguni. Muda kuti mwana aite sei amai?
Mwana anoda kuti agadzirwe. Imi mutsuka pana Friday ane zvinhu zvamara. Imi musunguka pana Friday zvinenge zvapera panapo. Nenda pedza basa rangu rese. Right. Got. Nando usara pana asina muntu mukuru. Asara asina munhu mukuru pana. Ngati mali sekozi market ndiyatisungira kule. Maki iyo ndo yatisungira uyu saka idoti. Ndepasina maka deita kuti mawo tsutsukani. Ndepasina maki iyo mangwana chemaenda asi maki iyo uda kukweshwa nemimwe mishonga ichawe. Unachakulewa pongo? Unachekutaura? Yo. Unachakulewa? Unachekutaura chopedzera kana usisina. Ha? Kwete. Unochira manje kwa chiro. Uombera.